Hello guys, hi guys. Just a quick update. Right. Just a quick update. Sorry guys, my apologies guys. Maskora say komamuka say maneruma timanenyika salom tamboti uye ipa live ndishida kubuda paya. Saka ndikudzilewa naona ndikumirira ndifaunda navo. Vabuda vena ntsvaga something futi zvepamola apo. Ndiva ndakatomirira kuti ndibude ndifambe navo. Saka hanzi birthday rangu aiwa kamukoma mo boys amuti confuse kamukoma mo boys. You don't confuse us. You don't confuse us. Hey, Monica, uzoda kuti nyepera zvindawana kutoka screenshots chinziona makeup ya Sis Melly my eyebrows anenge enduru yedo. Unowaza makazeni vanhu makeup ava vanofunga kuti they have made it in life. Vakaona tisingagoni kuita my eyebrows vanenge vachimutiseka. Vanhu vaya vatozouya manje sandapedza, but anyway regai tingoita fast kana ndikuinda navo vauya, right? Ngoma boys amuti confused. Ngoma boys, we wanted to do something for you, sema diaries. Ngoma boys mukati mimi munenge musipo andika mukati munenge musipo makudzoka nasi makuti birthday rimso 6 aiwa kukuitira happy birthday nekuimbirai tinozongokuimbirai nokupostai asi aiti chida kuitirawo something safe part of family. Muri family yedu handiti chero muchibhaisa asi muri family yedu tatatokuitirawo chiwo something small and nice sema diaries kukutendai basa ramunobata isi nyore kutakura nezvitunha zvavanhu. Dzimwe nguva vanhu vasina kana sent muchindisa kumusha, dzimwe nguva chichema kwamuri takabata mari isingaenderani kana nepetrol nematogezi muchikutakura zvakadaro. Tachida kungokushowaiwa appreciation paya mukati mimi munonge muri kuita Cape Town. Saka imi zvomoita imi koma mo boys imi musi wa 6 une birthday renyu Cape Town, imi musi wa 5 tinenge ndiri Cape Town ikoko ndine mashamwari angu mafamily yangu yekuti Addis Cape Town ndenge ndiriko, imi mochiuya kufunction kwedu kwatenge tiri tichifara tiriko handitika. Saka guys ndauya nefeedback yandauya nayo maona kuti ndakata live paya ndaona kuti nyaya yanga yotsvuka paya handiti tatine mhuri mbiri handitika maiguru nabamnini. Nyaya yanga yoda kumaiguru vanga vane hasha handiti mazviona maiguru vanga vane hasha vanga vasiri kwasara calm down handitika nima muri kuti kwai edhai chifamily kuti munzwe from both sides handika ndikatoona kuti hazvibudi because maiguru vanga vane hasha so dzavanga vanadzo panguva iya hatimona. Saka ndazongodropa inini ndobva ndaita taita 4-way call kuseruku ndokwatanga tiri kubva ipo paya tanga tiri pa 4-way call. I'm so happy and ndotenda Mwari kuti munozocherona ivoka vaperegwa. Nyaya iyi ine more than 20 years guys ichinetsa pasina nogona kuigadzirisa. Asi honaiwo kamunhu kakaita seniwe, kamunhu kasina kana nebasa rose, kamukadzi kakashoreka kakazvidzika kasina kana nebasa rese kanotoriro nezimhino rako tagona kuita peace family. Varipo pano zvakare vari kuona zvavo handitika asi ndati ndikupei feedback. Maposti avo ndichabvisa sekuwirirana kwataita maiguru vaenda kunobvisawo maposti avainyora pawall pawo nokuti nyaya yataurigwana, nyaya yatawirirana handitika taita paitwa peace zvakanaka vanhu vawirirana vanhu vafarirana handitika zvanaka handitika so far so good. Saka vawirirana kuti problem ndatonanyatsoona kuti vose vari 2 parties idzi hapana problem chidangu kuve chokwadi pafe ndisingatorisa kana kudii. Munhu akaita problem nyamufi ndiye akaita problem because nyamufi ndofunga ndiye munhu akaenda nechokwadi chake muguva. Saka vasivira vasara vangozona madocuments asisina order asingasabatani kuti vazive kuti zviri kufamba sei kobva kwaitawo vave agent vaya panenge pane zviri kuitikawo vanenge vane zvavaidawo kuitawo mumastenzi acho hazvichawisiki. Saka vava yanga kudhonzerana manje but kuti vacommunicate manje vari 2 panga pasisina kuti vakwanisa kucommunicate na vari 2 because ava vangofungirawo ava vofungirawo kuti ava vari kudai hatimona because panzi pakatengeswa mastendi ose ari 3 ava vari kuti hazvigoni vatochallenja kuti maiguruka panapa tochibatana musoro pamwe chete because zvavamukutaura it does not make sense. Isini takatengesa stendi dzedu 2 dzimwe dzamukutaura idzabva nekupi only to find kuti mukoma wedu ava vamama vakaudzwawo neumwe munhu wekuproperty develop ikoko property wati iyoyoyo agent yacho. That means pane chikiremidi chiri kuitika, pane zvakaitika ipapapo. Saka patozonyatsorongwa kuti pochitangwa kuti vachibatana manje pamwe chete vachizvifambira pamwe chete semhuri kutamba hangu I reverse them
I reverse my words, rejoice, thank you nekunditsura. I reverse them. Anamona. Saka vatozowirana semhuri kuti vachiita musoro pamwe chete vachitanga kufamba kuti 1 vachinotsvaga paperwork yese trail yepaperwork kubva pazvakatangira. Handika vana bamniniwo vakati we are not kana kuri kuti zvechokwadi pane zvakaitika, we are going to go after this property development, you know zani amene stay ma-agency waya antimaona vaita izvozvo. Anomaona kana kuri kuti pane mistake yakaitwa because mastenza yakachinja manamba, anomaona akachinjwa manamba akaiswa new numbers. Anomaona kana pane zvakaitika zvokuti pane zvigwisa vana bamini are willing to say kuti will compensate hazvinetsi kana stand ikabuda chiti maiguru ndeyenyu zveshuwa no problem, will buy back the stand kune munhu atakatengesera because angasina kuvaka munhu ari kunze kwenyika, then todzosera back stand wamuriwo. Asi kana stand yawangowanikwa still kuti aiwa the original owner westand ndivo vakomana vakati no problem, still will still compensate you for zvamamuchitaura kuti makore esaya makadiyo makabhadhara vanhu vaichengeta mastands edai tongotaurirana toonderana kana kuri kuti tokutengera imwe stand and afara zvisingaiti musa just like as smooth as that. Kana kuri kuti tokutengera imwe stand will do that, we are definitely willing to do that. And afara zvisingaiti vagadzirisana vanhu ava vaisa musoro pamwe chete. Now zvese zvichaitika saka so far kwakumbirwa kuti kuitwe vaite WhatsApp group ravo vakadaro, ini ndikakumbirwa kuti ndipinzwewo mukati kuti ndite witness pane zvitenge zvichiitika. Saka ndavemo muWhatsApp group refamily iyi, ndadovewo part of that family. Mukaonera kutenge gowa yangu stand haikona kuzotipa ndakaba stand ndokona kutenge gowa yangu stand ndandika saka ndendavewo mustand mugroup imomo tichidi hedu vachigadzisa nyaya dzavo kuita kuti ini ndendipo pakudzora panenge uya anenge oda kusumudzawo voice ini ndodzora handika anenge odawo kusumudza voice ini ndichingodzora ndichingodaro. Handimona ndo basa rangu, handine hangu nenyaya dzavo but ndoda kuona kuti kusvika kumagumo nyaya yavo yafamba zvakanaka semhuri vadzokedzana vawirirana. Aiwa ndo wakufara, ndino wakuvata hope dzinouya. Handiti maona ndinonzwa kufara and tatora nguva yakareba uda 2 hours tiri pafoni handitika asi ndanfara chose kuti parikutongo nichazokudzai nichazokutanga chikupai feedback pane zvakatoitika pakati apa vese ava vanhu ava hapana kana nemhosva vakati pari 2 munhu akaenda nenyaya yose izere ndinyamufi ndiye akaenda nenyaya zvizere asina kudza uku nokuku kozoti mastand wa handimaona pane zvavakanga voitawo namastand aya handimaona. Saka dei vasina kutaurana nhasi hapana ngari kuzoziva chokwadi, hapana ngari kuzoziva chokwadi, vaingomarana vachingodii zvichingoenda zvakadaro mai mwana pasina kuziva chokwadi. Saka ndo feedback andanga ndauya kuti ndizokuudzai handiti maona kuti muzive kuti aiwa so far so good muri maona kuti ndatinoona kuti tikaramba tiri palive kazhinji sometimes masiso evanhu anoita kuti tikwidze matempers, so wozozviregreta wawo wega kuti kasina ndichite ipo paya because ndinongochionerwa ndichi nemastay vanhu ndisingatauri ndo zvanga zvichiitika. Saka ndatoona kuti rega ndikate live tiite zvekuitry kusolva kuseri handimaona tirespecte family tisolve kuseri. Saka ndo zvatinoita izvozvo guys, tinozamawo zvikaramba zvinenge zvaramba asi tikagonawo tinenge tadiwo toti mbiri kuna Mwari mbiri kuna Jehovha. Kana vanhu vachinge vabatana kudai more than 20 years muri chinetsana guys, but ndati ivo vano ndo vasingodiwo Mwari vango maybe zvakangorongo kujonera Mwari kuti muchaenda kune mukadzi wamusingazivi koko kuchdiaries koko ndo kwaichanoita pisi yenyu zvinove zvaitika vato unblockana vato zvatonaka handimaona zvatipato vakutotaudzana. Saka vava kutoseka vakutoti naimi maiguru asi maiguru imi mazano makatiramba here akakototogwako majokisi asi makatiramba here asi maiguru mazano vakutota majokisi. Saka zvo zvinonakidza handimaona zvinhu zvinonakidza izvozvo. So guys ndo feedback andadi ndauya nayo asi ndadove pate family wokukoko ndaviko mukuona ndotoya nchiti stand yangu ndogona kupinda machena handika musahonditira godo muchiitira jealous handitika right. So mapedza here mapedza itai vapedzera kana vapedza vadudza katibai handimaona. Saka ndokuti aiwa vanga vaenda kutenga mamabhegi. Okay, so guys thank you very much ndo yana ndauya nayo ndikati ndichiti zvakare musakangane guys vari Cape Town kune nditsvage information yacho nditsvage information yevanhu veCape Town ndibhendainta hangu musakangane guys nemusi wemande muuye mande panapa muuye panapa ndichaisa time kuti nguva iyi ndichauya panapa mande neguest andindinaye muzozvionera zvinenge zviri panapa nemusi wemande
manzwa musarega kuuya guys, tinenge tine guest inenge iri pano muchiona ndakatoitirwa iri video calling chaiyo ndakatoitirwa iri video calling ndikati heya asi zvisinei aiwa zvinodi zvinonakidza andimaona zvinonakidza saka mande vari kuuya pano anditika mukoma ndiGilbert mirainzvagestana anzi mukomani anzi mukomani anzvadzi anzanikwa anzvadzi vayo hanzvadzi Gabriel hanzvadzi Gabriel vanenge vari pano hanzvadzi Gabriel vari kuuya pano nemusi wemande saka guys make sure kuti munenge muripo hanzvadzi Gabriel vanongori ne only 36 years vane vakadzi vavo vatatu zvidikidiki handitika vane vakadzi vatatu ndakati video call nembo yakazara vana nembo yose vane vana 9 yakazara vana hanimaona apa ndakatisa zvinhu zvacho zvakangoti handizivi so hanimaona vane vakadzi vavo vatatu nevana 9 ndaita video call sedzichitaura imbo yakozara vana vachifara vana vachi imi ndakatotinga zvakoma vakadzi vechidiki vakadzi vakanaka vakadzi varipo mukoma Gabriel mukoma Gabriel vanedaro vakomana aiwa mukoma Gabriel regeti zeyetsa kubvunza zvakanaka kuti zvinofamba sei tudiki tuma young girls ndichaposta picture ravo ndakapuwa mapictures nevakadzi vacho zvese vari murudo muchanyaso kuona guys muzonyatsozvionera mega kuti zviri kufamba sei hanimaona muchanyatsozonzwawo vachikudza muchibvunza mibvunzo yese yamunoda anditika anonzi mukoma anzvadzi Gabu ndo star ravo iroro vanonzi anzvadzi Gabriel andimaona saka guys vekucape town andika kune get together yediaries musi wa iripiko posta racho right musi wa 5 December kunzvimbo inonzi Mark Adams bar and grill kuna 9 camp aminoti ndekupi hanimaona Mark Adams bar and grill kuna 9 camp kokoko kune mafaro ose ndokwatinenge tiri hanimaona ndokwatinenge tiri tichifara tiriko musi wa 5 December kuCape Town ikokoko ndokwatinenge tichifara tiri ikokoko hanzi dress code blue jean ne white t-shirt saka kana usina blue jean ne white t-shirt unogona kubhadharisa fine ndirangu handizivi blue jean ne white t-shirt hanzi pane limited space handitika saka for chikafu chako chese chaunenge uchidya nekupinda newhat 350 per person ndo mari yaunobhadhara. Phone number guys kune veCape Town munobata number idzi ndikaindikuisirei number panapa 396 kana mabhuka space yenyu guys toda kuhotamba kwai tuye takapfeka masneakers ekuzotamba saka matennis saka tichange tichijamba maspika ivava right number ishi ndapina mama peti ndikupina number chipomukwa aripiko chipoborondi arikupi chipoborondo ngauye pano imbinga Gabriel arikudla no river 3 atichawirira nemusemande urikudla no river. Saka guys number ndapina apo za Cape Town admin wacho arikuronga zvinizvi kana kubata Fafimaunga anze Fafimaunga musikana uyu kasere kwina kake muzvindege aka kana kwira zvikepe apa vakachiita zviba makeup nezvemadhindindi ku Cape Town uko munogona kubata kana kubata number zandaisa apo idzo antimaona anzi limited space yes baby uri sei saka kapa Cape Town iyo ningirikiri namba ndaisa batai musikana uyo weriwe uyai zvakangonaka gore rechipera usangane nevamwe vanhu vasingaziva kuzivewo mangwana tikanzwa kuti kune munhu nembe yedu yediaries yakashayika tinongonzi uyu ndiye uyu wataitamba naye apa wananga ari tobva tatoziva kuti ndiye takutopindirawo takutobatsira antika takutofamba nebhora andimona panongonzi upi anga aripo padiaries kupatakaenda Cape Town anga aripera hana kuuya get together but anga aripo padiaries tobva tachiya kuti ndeupi
anzi egiwe andizivi. I don't know about that because asati apiwa information hiyo. Ndingomhanya neposta randapiwa. Yes maitawa. Ndingomhanya neposta randapiwa. Saka izvo kuti yanzwa nakupinda mu level 5 ku Cape Town asati ndapinda zvinzwa. Tinganyeperana pano minister asati vazvi-announcer. Kana minister vazozvi-announcer kana president vazvi-announcer tozofamba nazvo. Tine system yekufambisa zvinhu zvinenge zvisini zvokunyepa. Takangwa kuchinzi manumbers ari kukwira andika but andifunga kuti kune level 5 ingapindwa muna December. That cannot be possible. Hakuna level 5 ingadzoserwa pana December munguva yekuti vanhu vari kudya Christmas adazviite. That's impossible. Apo ndakurambira. Saka kululalula Mount Lulalula Cape Town tinenge tiripo musi wa 5 December. Hanzi what time on Monday? Asandaziva time ndichazokudza itime nemusi Sunday kana vandipa time. Hanomaona. Saka Cape Town yese please namba ndakapinda. Batime mama vari pane namba dziri pazasapo antika ndo munobata ivavo wosekiwa city rako booking rako wobuka city rako reCape Town. Aiwa tinenge tiriko tichitamba chaizvo. Let's hope imi vanhu veCape Town make sure kuti music yenyu please mutisiro music kwayo. Tisireyo music toda kujaivha isi vamwe tichida kujaivha. Saka isai kuti music yenyu yakarongekawo please. Wanzaishona music. Handitika wanzaishona music iyi. Tichida kunyatsotamba tichikwira pamusoro zvikafamba mushende ndichispina. Hanimaona. Zvikafamba mushende ndichispina. Hanimaona ndirimo mukati momo. Saka itai kuti music yenyu vari kuma organizers vari kuronga. Titireyo kuti music iwanikwe iwande. Tiwane kutamba because matikubva na 2 imi kusvikira late kumatikoru saka tichida kutamba. Antika tinenge tichida kudi tinenge tichanzi to my son's birthday. Wow. Saka zvakanaka zvenaye mama Petty B mwana wenyu ngachiuya akatibatanidze tichibva tatomcelebrate raka1 chiitai kuti mwana uye tetinaye totomcelebrate. Hakuna chinonakidza sekucelebrate kwa birthday nevanhu vanenge vachitamba chinakigwa newe vane rude newe. Andimaona pasina negativity pasina vanhu vachingojaivha zvavo. Andimaona tichitomuimbira happy birthday tichitomuimbira doro imomo kana kuti madrinks imomo zvinonakidzawo soka. Anditika hanzi na sisi vangu baiwa sisi maitawa ningafara kuuya kubva kuchando kuuya ku Cape Town aiwa tingafara uyai maitawa uyai. Saka guys musakangana Cape Town namba ndakapina pazasapo tinenge chispina antika moshot makapfeka matights because tichaspina. Hanomaona tinenge chispina tiriko ikoko. Saka muenda matights kana wakapfeka something che blue kana jeans skirt wesa skin tight mukati ko tichaspina ikoko tinenge tichispina ikoko. Handimaona saka modi Fortune perfect kachu batanidze vesa kuti birthday muzapa chivi chiuya inobatanidze mese chiuya imese muto chingoko chigara imataura mauya kune mainda kuna admin mutoro tiri ma diaries we are birthday muzo 5 iye admin ochironga kuti mose imi mubva maiti kwa VIP kenyu kana ku birthday antika kwa kuto celebrate nemi papo. Animaona tochito celebrate nemi papo titouya chiziva kuti tichitoziva kuti tikunotengawo zvima presents. Anditika vanhu vangani vari kutoitawo birthday ravo totengawo zvima presents tichifara nemi. Andimaona saka itai kuti vane birthday musi wa5 bata ichi namba idzi dzidzo admin uyo mudi mubve matongo mutsemurira kuti awa titoripo isu tito birthday semiro day iroro. Anditika saka kana tichazoendwa ku beach ina handizivi kuti tichazoenda tese ku beach here pazvichafamba sei handisi kuziva kuti zviri kurongwa chii handisi kuziva. Ivo vachazotipa feedback kuti tichapfeka here maswimming costume namajojo tengedu aya namaflat base edu takananga kupi ku KMC Bay ku beach ndo vachazotiudza kuti zviri kufambiswa se tikunangepi. Andimaona saka chanongoza ndechekuti aiwa fulo yose food yose kuna ana food kirimiseni aiwa fulo inenge iri tea fulo yese inenge iripo. Anditika 350 yako fulo yako yose plus venue ipapo kupinda. Anditika because venue inobhadharwa ka obvious anoziva kuna nasingazivi kuti venue inobhadharwa. Anditika kosarawo yechi yekuti muite zvechikafu asi madrinks ndakanzwa kuti madrinks munozvitengera. Andimaona saka kwa ipo pachena papa panenge pane bar rinotengeswa madrinks kune vanenge vachida kumwira. Anditika vanenge vachida kuti vaningirire anzi na Evangelist Deborah Chumani tiri kufamba musi wa 5 sorry 5
can't do. I'm hoping to travel on the 6th. Oh, vari kufamba musi wa5. Sorry yenyu evangelist, sorry yenyu, sorry. Saka anoda kumwira vanenge vachida kurohwa chii, vanenge vachida kurohwa nempeta. Hanzi unotengeswa ipapo mupeta. iDecember kai, uyai tifare. Handitika iDecember guys, uyai tifare. Ini wacho ndinenge nditoripo, ndinenge ndiriti. Tetiriko guys. Hakuna munhu anonzi ari superior kana kuti ari special kudarika umwe kana kuti tinenge tichitorwa get down zvakafanana imomo mukati momo. Tichitoinzana zvakadaro. Zvichitofamba. Saka guys, namba ndakupai mubata mukadzi uyo nenyaya yecovid iyi. Pane mapedza. Are you done? Yeah. Okay, take this, I'm coming now. Torai ngikiri namba idzo mobata mosekiwa city renyu andika mouyaka asikana ndauyawo zve guys. Tomboya wakati mumbonitora wakachimboenda nekudzimba dzenyu. Handika timbondawo nekudzimba dzenyu timbonoonawo dzimba dzenyu. Handika ehe. So tichingofarawo so kana yamudi kuti ndimboyawo timbopinda mudzimba dzenyu chimhorosai. Imi muite kwazvo no Cape Town. Plus lulalula musi wachona please. Atisi kuda lulalula ndisika musi wemombozvudza kuti no lulalula because pane varume vachange varipo. Yes, Linda Major, pane varume vachange varipo vachauya vari kuCape Town ikokoko. Saka zvelulalula handitika zvelulalula please ngatirege kudaro nokuti mukaita zvelulalula tichita zvepatika zvinoita nezvokutika pavanhu vese vanenge varipo pazoshayikwi 1 Judas Iscariot. Ndindaita ndogataps ndisiye vanhu vemaibros imi munogona maibros imi. You think you have made it in life? Inandigoni zvemaibros chero zvandaita as long as amene koko mene kodi chaitira handoda kuonekwa here ini naitaps kodi da kuonekwa nani chero zvandaita kumeso amene koko amene zvemaibros zvonetsa izvi. Yes, maidanai, I'll be there. I'll definitely be there. Ndinenge ndiripo. Indotodona musi wa 3. Mundotodona musi wa 3. Hands dress code i blue jean white t-shirt. Blue jean white t-shirt. So kune WhatsApp group ririko handika revanhu veCape Town inantoriziva ndimo WhatsApp group but kwai kune WhatsApp group ririko. Saka ini zvamunongoita torai nhamba indapinda pasasiyo motitisewo muWhatsApp group iroro repati yavo yavari kuronga vanokuedai muWhatsApp group ikoko munoisawo input yenyu ikoko. Ina hangu ndagara December handimaona indagara ndinonyanya kufamba chinda kuholiday saka ndabva ndatongoti zvanaka kaCape Town iyi ndagara ndikuzvindira kuholiday nemhuri yangu Cape Town ikoko kuna ndakamirira kuti vanapedza kunyora saka manenge achipedza kunyora nemanti saka apedza kunyora nemanti ndobva ndatozosimukawo ndichitoendawo kwane ndichida kuCape Town ikoko anoona saka zvanaka kuti function yavo yanaka yasangana neni ndiriko ikoko function yavo madiaries ndine mhuri yangu ndine 7 days ndiri paCape Town ndine vacation nekadhara kangu handitika nevana handimaona saka zvaitawo kuti pakanzi musi wa5 ndakabva ndati mwari makanaka madhesi andandakabhuka and everything ndendiriko handimaona saka ndine ndiriko zvimazuva chaizvo ndendiriko zvimazuva kuda 7 days I think we are booked for 7 days saka tetiriko asi dhere musi wa5 aiwa iva ndotozvisa ndakavaudza kuti musi wa5 harisi zuva renyu neni izuva rangu nefamily yediaries saka ini zvokuti ndamuka makuseni ndikanangepi imi muchasara navana venyu inde ndichinanga kwane ndichinanga kumadiaries ndokwanotosora ndiri saka ndaichitomeka sure kuti ndafanirwa kuti even musoro ndarukwarukwa zvinhu zvokuti ndinokwanisa kuzopindawo mumvura ndine family yangu yediaries. Iyi family yandogara nayo pano indogara nayo everyday ndomuka nayo daily yeCape Town inondidawo handiti ndine family yangu musi wa5 yeCape Town saka ivo kuti vachabuda vakanangepi vakazoendepi aiwe zvazvinoineni inotizongosangana kupi kuhoto komanheru tokatozongosangana ini ndichibva kwane ndichibvawo ivo vachibva kwanenge vachibva saka vanozozvidza kuti musi wa5 harisi dheira ini ndinongomuka makuseni ndakananga ndongototi uba uya kuno handiri pane address apa ndindisewo apa vanowana ndakatovamirira madiaries eCape Town nditorimo ndakatogara muhoro kuda pai handizivi asi musakanga nemamasiki yenyu handitika do not forget your masks handitika and I think maadmin please muteedzere macovid regulations mumake sure kuti pane masanitizers aripo ende zvakare muite kuti munhu auye nemask handitika anenge asina masika itai kuti mumudzosere please handika kuita kuti panoitwa mafaro apa paDecember unoyu vanhu vaprotectwe handiti maona. So guys ini ndokubatai nemusi weMonday ndati Monday musarega kuya tina mukoma Gabu vanenge vachiya nemhuri yavo pano vana vavo 9 nevakadzi vavo tudukuduku turi smart tokanaka zvokuti 3 handika aiwa muchizobvunza mubvunzo tinyatsohwa kuti muimba hwanimo mandakaona mavari kugara umu zviri kufamba ini ndimozofarira pandozipa ndofarira mopazuva ndika panyaya yelulalulapa
kundinyatsokunzwa kuti vari kufambisa sei panyaya dzelula apa mumba imomo vari 3 kudaro ndopana chida kuti ndidii ndizive iye Rasinene nhasi anambomuona uripiko Rasinene mumuudze maida naye Rasinene kuti aiwaka iwono uchiuya Sis Melly sisi vako vanenge uchiemera vaya uchiitira madanha vanenge varipo pataundi mumuudze Rasinene uchu yes covid regulations can we remember guys covid regulations kuti tifarechi mune zvakanaka pasazoita zvimwe zvinhu saka plus kana wapfeka sketi yejini kwanzi blue jean anti blue jean skirt or whatever trousers please ita kuti upfeke skin tight mukati nokuti kunenge kuna Judas Iscariot 1 unozogotora ma screenshot mai mwana munoziva kuti ani munozati kune vamwe vakangomirira kuti kungoda kufamba nenyaya dzavanhu nekutsvaka kuti kwazoitika chii nekutsvaka zvakangoipawo havagoni kumbonawo chakanaka chinenge chiitwa kana nomwe munhu vanenge vachingomirira kungoona chakangoipa chaitwa voda kumanya nacho ndisingazivi kuti vanoendawo here kumabasa vane zvavanoita here paupenyu hwavo ndisingazivi kuti vanowanawo here satisfaction mune zvinhu zvinenge zvichiitika izvozvo but anyway munhu haungamuzivi zvokuita handitika unogona kutozongoti one day tikutamba toga tikudi ndikuspina zvandakara tichispina wowanikwa iwochi usina skin tight bhurugwa rotiwaya maskinshot akatogwa handitika saka ndati ndigari ndakudza Cape Town ipo pano kuti tinenge tichitoita kondora because atizodi zvokuti mumwe mangwana anozochema because kuna na Satani chaivo vane nyanga vane vakombo vaviri vanenge vakatomirira kutoti takatomirira kutora mascreenshots handiti maona so please ndati tingoyeuchidzana ipapo handitika tingoyeuchidzana ipapo so guys pachipamwe miracle mave boys tati moswera zvakanaka ini guys regai nimbofamba ndoda kutorova pandikuda kutoenda ndinga 280 kilometers ndakakwenya ikoko ndakanangako saka guys ndakuperekedza munhu kuairport uko anokwira ndege yake ya 8 manheru saka ndozodzoka time manheru chekuperedza munhu anotoda patoda jini trousers zveshuwa yema Christmas presents ngaprecious iyo inoda zuva rose iyo ilive yakazvimiririra ndofunga pane vanhu 2 chaicho vatatomechaisa 2 chete panapa inotoda zuva rose yema-Christmas presents saka kana zvichiitika ka Monday pachaya babava ini Monday chokuseni kana ti maskati manje ndaita kuti munhu isavepo totanga tauye topedza iyi yema-Christmas presents but inini ndati ndine vanhu vangu ndine mumwe munhu vangu vandainonga imomumu vaimbotaura handitika ndine 1 ndatoti -1 ini yangu iyi -1 ndasara nevanhu vangu I'm buying for 5 people inini personally 5 people -1 ndatongomirira kuposta -1 pane mwana akambenga ari muno vakambonyora comment time kudhara covid ichangotanga but ndakatora screenshot yemwana iyeye andimaona ndakatora screenshot yemwana isana ndakaichengeta I had to look for that screenshot kuti nditsvage star rake ndiri 1 saka now ndangomirirawo address yake kuti ndiposte ndi pangu ndapedza paakamboisa posti muchikunimemba chikumbe chiti pandakambotikumbira chaunoda akakumbira chiti ndine 1 pair yebhutsu ndokumbirawo bhutsu ndikamutomingira kuti unopfeka size ani akataura size yake ndikaona kuti hatipekerani saka ndakadzoka itai ndavepo ini ndakadzoka hanzvadzi ndakadzoka itai ndavepo David ndavepo saka ini pangu ndapedza guys pasara penyu it's all about love anditika it's a slick raw yes kune vanhu vari kuuya kudiaspora variko vari kuuya kunoku don't worry ukuramba uchindiriminder kuwhatsapp then ndokusendera unongondiriminder kuwhatsapp then ndinovapa vanouya ndine zvinhu zvakawanda zvinofanira kuenda kune mamwe madhairies edu eUK saka tinogona kudi kungobatisawo imi vanhu veUK kana nda kutumira nkozoti kwa Sis Melly vatishora ini ndenda zvanenda tokwanisawo kana kuti weCanada kana weAmerica ndozvanenda togonawo izvozvo chero ndikakugadzirira wigi chai ufara kuti wigi yangu ndapiwa naSis Melly chero earring chai unongofarawo ndozvanenge ndawana because makawandisa handitika kune vachawana umwe achiti ndakapiwa naSis Melly chakabva kuna Sis Melly Christmas present yangu umwe achiti handina mwana bva agumbuka kuti asi kune vanosarudzwa izvo hapana anosarudzwa mose kwanzini makangondifananira handimaona makangondifananira makangondiinzandirana mese handimazviona saka guys don't worry tichanonga panapa tichanongananongana kune mamwe masikitisa kudhara vanhu vaya vaimbouya vachinyora maposta vekukumbira ndopandakanonganonga stereki ipapa handimaona ipapo hanzi tipei whatsapp yeko fochu iyo namba yandakapina iyo fochu namba yandakapina ndo whatsapp yacho iyoyi ukabata munhu iyeyi ungoti ndisei whatsapp group reCape Town ndiyo namba yacho iyoyi yandakapina po 061 ndiyo iyi wanzi nditengereyo Christmas present charity ndikangokutengera vese munhu sambati neniwo tati tinongonongana hapana zvokuzivana hapana zvokukumbirana tinongonongana vasingazivani imo mucomment section ndogona ngokuti batsana namaitawa watopinda machana eUK kai iwe wototenge gotorangarigwa pamwe chaunga chapana simene wakachipa chinhu saka nebasa rose handiona maitawa wakutokutumira chinhu chine musoro handiona
Saka, do not worry. Munhu wese tichameka sure kuti it's sorted. It's all about love. Hanza imini yako, but for yangu phone number inosikama one public number yo ya. Public number yangu inosikama one for unono zati for chaona number yangu yo. Aurevesi. Iyo number. For chuma funa kugara kwa ntori pana paona number yangu iyi number. Iyo number ndaisa. Iyo number ndaisa. So guys, move ne weekend yakanaka nditika marakuitei zvakanaka. Please be safe and don't drink and drive. And chikurukuru, stay away from negativity. Stay away from negative people and toxic people, because you end up smelling that toxic whatever vibe and negative vibe. And what is a weekend mako zvakanaka because wa no zvinhuidza kune vanhu vari toxic and negative. Try by all means to stay away from that. And ndo zvanangoti nini titaurirane. Wait, I want to give you up. Alright, wait. Unozoya ku WhatsApp kwangu. Wait, unozoya ku WhatsApp kwangu. Wait, Munashe, unozoya ku WhatsApp kwangu. Unozoya ku WhatsApp kwangu. Chipoboruondo azviti kuti ushaye. Chipoboruondo azviti kuti ushaye. Azviti kuti ushaye chipoboruondo. As long as you are there, musi wemande patiri kuita this live unotowanda chipo usazviti une ropa reuku, because iwa una ropa reuku, une ropa revanhu. Ndatsiurwa manje nemwe mufana wangu comment section. There is power in a tongue. Musakonfese muromo na Catherine Foroma, musakonfese muromo ropa reuku, because hamuna ropa reuku, mune ropa revanhu. Antika musakonfesa huku ine munyama inongochekwa chero nani. Antika hamuna ropa rakadaro, mune ropa rakatoropafadzwa singaiti. Please reverse those words. Reverse those words. There is power in a tongue. Zvatinotaura nemiromo yedu sometimes ndo zvinoitika. Reverse those words. Anditika miromo yedu ine simba. Saka iwewe hakuna munhu anonzi kwai ane ropa rehuku. Huku ine ropa rayo. Antimaona munhu ane ropa rake. Anditi mazviona. Iwe ungazvidzanisa kuti une ropa rehuku shuwa iwe wakatengwa neropa rinokosha. Ropa remutengo unokosha, ropa rakadeuka pamuchinjikwa, ropa raJesu Kristu rakarembera pamudinikwa richideuka. Iwe zvitaura tanzwa une ropa renhingirikiri rehuku. Come on, wazvirijusa shamwari. Usanyanya kuzvirijusa kudaro. Une ropa rakakosha iwe. Ropa risina kana ani anogona kuritenga. Nhasi tikazvibhadhara Jesu hatikwanisi kuvabhadhara. Ndo ropa riri DNA iri mauri. Wozviti une ropa rehuku. Come on, reverse that. Reverse that. Guys, saka masora bo antika tobatana weekend. Bless you.